Hello guys. What them say, DJ Matt me knows what that thing. It's not like she's water. Everything, things are going, me say. Mbare, turn show no send twisted and go. DJ Sema de Uzamira Sego. Kuno to the ball. And the DJ Matt me knows bashman. You mean no Jim? And now no self ex-trooper for reality. Funny, some meters or days was this. Turn show owner. Yeah man, you know ex-trooper for reality. Alright, ex-trooper for you, right? Out Mbare massive, Dano. Okay. We there pan the DJ Matt me knows. Come on. Go party to a right now. Right. The mango man of peace of Kuda. Oh, Chimbo do freestyle, I said that. Yeah, man, you don't know, say. When I will be there, my lines, Mangano Quadza. Yeah, Quadza. You don't know, say. You are king. Extra reality. Yeah, tell them, say. Tarizam Kadishamba in a room. The Huyan is woman as the a boomer. As is the Sheckom and Mari and the Doom. Jadun does a sheep as a Gazumba Goomba. Did a good Purugazanica Jerum. Take it now, but it's in the Gazum. Eggshen, Gweja, Dabushan and Escati Bagubangum. Mustadima, Jitatanga in Matabura, Kuno Gungo Matino, Daguzambura, Neguti, Bakajaira Gufinura, Manja Kuno Gutosia Tavatambura, Fumbo, Itauchaka balance. Oh, the model can assume new balance. This time, go my Naziga Muzans, there is an Nito Itagucham and Babel. They got the mat minox, but now really Gungo Mandiri folks. To Daguva Tickets, I visit my socks of Bavasia with the Nokana smart talks. They got the Puriguna Zamari, Sumango Maves, the Vagans, what you, and the Potego Mango Mavasi and you, and the Potans good to get a good Julia. You are good. Let's do the bad. I was like, take an album, music. Join our Impasano. Say uchimba sa kila tiyo. Yeah man, Wedzera yangu nini ka? I mean uti iskile art. Art ma voice ando fanana. Alright. Saka nini ndakatongowa no voice. Ndo voice rangu saka art ndo mashandira anoita. Saka kila T plus voice ya anza aliziraki. Aliziraki. Anza ya close fire. Close fire. Alright. But we don't go simbisa my level, you don't go there because the level that you got to simbisa. We try to feed the new things. Alright. Things are going, we say. Saka stara kujaribu mzani. Stara kujaribu mzani Elton Maxwell. Elton Maxwell, nungaro? Na Samrio. Panamba. National number 16. Wakambo yimba pa show eri. Yeah man. Pa show na don't remember. That we got about 20 shows that I perform right now. Vanhu vachitojamba masongs ako. Yeah man, anajamba massive kuru anaishetuka zotonga yapata denga. Alright. Achinakirwa nemangoma. Uchitopiwa mari. Mari ne chitobuda but nongona pangu pacho vamwe vatani vaitira kuti tsimbirira semageto youth. But azvimwe zvaitongonamba tingoshingirira. Tingonamba tichienda maiziya. Airport ndio yati nchitongoisa palevel racho. Mari wakapiwa yakawandisa imari. Ndakapefuma kuchitungwisa. Pashu yaMalon T. Papa, I can't buy $30. $30, alright. Yeah. I performed about I performed 5 hours. In final? 5 hours? Chimbo imba tizwe one song ipa 5 hours ipapo. Yeah man, Dano say everything set. Ajamane bavenzi, Ajamane bavenzi, Ajamane bavenzi, ane kapesike mazenzi, ane kapesike mazenzi, Ajamane bavenzi, Ajamane bavenzi, Ajamane bavenzi, ane kapesike mazenzi, ane kapesike mazenzi, yuhage, nasonga ane benzi ya kuzunguzika, ane nyapera zana jamisika, zia zekusika bakusika, zekufunga kwangu ajabatika, direction yacho abane kunoti, achimanya kutangeza boti Roddie rana Ajita kudya Roddie ndabanda believe kuti type ya matsol achamane bavenzi ane kapesike mazenzi ane kapesike mazenzi mabondi kwena chango pinda nemaranzi rasta vaita chibanzi skiri yacho kuita sekunge you again extra reality. Saka extra for reality zvinenjireti izvozvo. For reality sinzoti hapana doubt.
taranguka rine zvanotoreva zvototi vanhu vakanzwa unovhunduka. Yeah. For reality, it's reality. Since it's not about fake. Since very serious pa level racho. Azvisi zvemanyepa zvinongove kana zvauya zvakatobva kuna Mwari. Saka reality ane chitoita right now. Okay. Unomakore mangani? Voice yakilati pepa yaka kilati kwandire atondikoshera. Because I mean kuti ndiandoni inspire. Inspiration yake inotondisimbisa atondikoshera munhu. So big up kilati anyway there. Representing everything new. Massive all of them crew. Saka unomakore mangani? I mean, in makore kuzvarwa ndine 17 years. Wapedza form 4? Form 4 ndakatopedza ndakanyora last year. Last year ndeigore ripi? Last year 2016. Yemfanele? 2017 I mean. Man, so Gweja takabodzura. But I mean 2017 last year. Wakapasa? I'm gonna DJ ga inye kuti maschool fees anozopedza kubhadhara saka ndakabhadhara myself. Oh. But ufungidzira kwako kapasa? Ndakanyora nemoyo wese. Ndakatarisira kupasa panguva iyo. Saka tichangona ma-A ipo apapo. Kana tinge tazonyazopedza mafees acho ari kudiwa. I mean ma-A chete anenge. Imari yawakabatira mari sauti? Mari school fees checheyo yanga iri about $200. 200 what's achoistake. Saka $200 matemu mangani yo? $200 vandichiri form 3. Ungasikabhadhara chikoro? Mukona ndetongoenda imwe basi tuna mari tokwanisa kubhadhara koza ipapo papasino mari isabatika zvisho. Saka wabva ndibatira mari dzavo saka tozokwana kubhadhara mari fees. Inhau yekuti maparents ako akashaya kana kuti havashande kana chi? Inyaya yekuti kuti vakashaya panguva. Vese amai nababa? Unogara nani? Ndogara navo. Imfanini? Vakashaya mari vakashaya kushaya iyo. Aiwa zvekushaya mari izvo. Hakuti zvekukidza. Apa vangoibvunza mari school fees izvo. Aiwa. Wama vari alive. Vari alive? Tori papatini. Vanosenza? Avasenza, taura kuti anongosenza ke. Enda basa ri? Anotengesa mapiritsi. Mapiritsi akaita semfana wakutaura zvinotyisa kapa? Mapiritsi ongorapa akaita sene mapenisi aya. Alright. Ndo basa rake ranongoita. Vanenge vawana kuti mapenisi aya? Mapenisi avanzi mahoto musika. Avatengesa mapenisi chete. Vakasiyana siyana zvakaita sana mapeni. Avatengesa madaisi bamfuti? Maya kuti iwawo. Vatengesa vanongotengesa mapenisi chete. Chivenda ndiyo vanoita skill yayo. Alright. Achingotengesa achitengese. Aiwa hapana zvakaipa chero vachirarama nai? Yeah man, hard working is respect. Saka wakati wakaimba 5 hours kwamalunti mamuri vangani? Paposta tendi pamano vanhu upo. Posta rengi rakazara nemaartist. Kufungira kwako kwapamba nevanhu vangani? Vaitopfuura vana 30. 30 iwo wakaimba 5 hours uri 1. Yomfana iwe? Asvite. Mukona ipapo kana ndakaona dhanza ndikupa izvi. Waimba manguva ekusiwa manguva? Ndaimba ndakatanga kuimba ndakatanga kuimba izvi panguva iyo. Ndakatanga mama 7. Makuseni vana kumani? Aiwa 7 dzemanheru dzedu. Ndazopedza zvoma 9. Saka 5 hours? Ukona chii? Ini ndatodhibha nguva ndatora mawazi mangani ndakatora nguva yakareba chandiri pastage. Uchicorrecta time dzako ndakamhanya ngoma panguva iyo. Chimbomhanya futi imwe wakamhanya. Iyi yawaimba yanga ichinzi chiyabva kuimba iyi? Inonzi aJamani pafenzi. Ko iyi yawada kuimba iyi? Inonzi vakazara vachibongomora. Kupiko kwamalonti iwe? Kwamalonti ndokwazvakaitikira ndonyaya yacho kwazvakatangira ndakazonowaimbira zvazvaitika ikoko. Vanonzi wake kwamalonti ndakavaziva vachibongomora. Extra reality.
yakazosara yava mihore vanhu vachimongomora nevaya vekuzviita vanoongorora stage ndakaita kuikwadabuda kana vaivekwe vanondipupurira yava mihore vanhu vachimongomora nevaya vekuzviita vanoongorora stage ndakaita kuikwadabuda kana vaivekwe vanondipupurira ndakapinda ndichiteje mune pafenzi aiwa ndini munhu aifaa dhansi kune vamwe vaida kukonzera wins zvisinei hazvo vakazochaya chanzi kwazi ndaimhanya zvingongo ndengu mangoma ndikitsikirira neshangu zvatosiyana nekutengesa nzungu kunza pawo makachimaneja changu yakazosara yava mhere vanhu vachibongomora nevo vekuzviita vanoongorora stage ndakaita kuikwadabuda kana vaivekwe vanondipupurira yava mhere vanhu vachibongomora nevo vekuzviita vanoongorora stage ndakaita kuikwadabuda kana vaivekwe vanondipupurira. That's true people in reality. That's cool and then. Yeah man, this is my top shatter. DJ Xjap. Taurisa menu. Xjap is a name. Xjap unoita basa ri? Ndiri DJ selector. Uri DJ wako. Nekompyuta iwo. Computer yandona vanyaya kuti yakazongokitaiza but amai ndoita kuri. Saka inda ukutya kutaurira. Aiwa amaya kusikuti kutya kutaura. Asi inyaya yekuti kompyuta pa yakakita zvinhu zvakatanga kuoma. Aiwa kuza isenya chona ngoti zvava zvangoita pasingana but amai ndoita kuri. Nemakore mangani? Ndine 18. Wapedza form 4? Last day. Wapase? Yeah, tutaweza kupasa. Last day gore ripi? 2017. Mafana kana ndikubvunza izvino kamuchitaura madate acho. 2017. Saka wakambopiwa mari rina uyi pano performer. It's true. Akambokupa mari sa DJ. Sa DJ mari anototo takandipa ma 20 depend nemari yakati anenge achipa yatenda. Alright, umfana makunyeba manje. Ayo. Iwo kana achipiwa $30 okupa $20 azviiteka. Ayo. Akusiri kana lesana lapia kana $50. Pa 50 euro watongona kuti DJ bata chi 20 maizi. Chinzwa manje wanga wakateerera zvangachitaura. Mari yakawandisa yakapiwa $30. Pira pakatanga kuimba. Saka $50 iri kubva kupinye. Ukuteerera nyatsoteerera zvaari kutaura. Paakapiwa $30 akakupa mari iyo. Sa DJ. Nyeba tinzwe. Ayo. Akusiri nyaya kunyeba. Ai baba takangoti DJ ka mari yese dangono siya chima studio rekeza ma studio pa mari yese saka asati ambokupa mari mukomana ko chifesi change pachifesi ka nye utenji ngoitisana maizi apa. Alright. ngozimikana uzinde kumberi covid yamakaita anzi makabhadhara $10 ndezvishuwa. Aishuwa 10 mari yakabuda wabuda $10. Kurokuti vanhu vachita ilenga navo saka vakangoti aiwa umuka ne10 kanga rika promo. Alright. Promo video. Choncho paonawo zvekutaura here kune vanhu. Tikutanga tambavanza patozvapolisa. Alright. Reality boy. Patikunyepa tionese boy. Pamunonake muchifunga kuti kunyepa patikutera fair. Iwo ruchiti tiri reality but mutaura zvokunyeba ndakuwa $10 but yapna pa $20 yatora $50 taura zviri straight apana. Amubude muchitaura panyebo mutaura zvinhu zvakakupinda. Aiwa mukona tutera fair because pazvakatoitika takatopuwa mari iyo izvo. Ndo mari yakatobuda. Ngoti ninyaya kuti ndingotinoo manager saka pamwe pacho vamwe vacho vanozongokutsimbiriro but takatowana mari atikawana at least takaito zvine benefit there. Because onaka paipe wamboti chi wakaimba 5 hours. Wabozoti wakaimba from 7 to 9. Saka kana chikoro chacho ndo expect kuti wakapasa sei papo. Pamwe zita rako futi harisiriwo zita rako futi. Aiwa ndiyo zita. Iwo uchitaura kuti Killer T voice rake harisi rake ndera Crossfire. Ndo mazira andoita. Mazira aunoita kana ndo zvawakanzwa kumagosto kwamunoenda. Taura chokwadi. Uri munhu wereality wakazvinzwa kupi izvozvo? Killer T wacho anga ari papi? Uchinzwa izvozvo Crossfire ari kupi? Wakazvinzwira kupi? Kwasagara matagarika amaza. Iwo wakazvinzwira kupi izvozvo? Ndakatozviona ndakazviexperiment. Wazviexperimenta? Because Killer T Crossfire akatanga kuimba Killer T asatanga kuimba.
yanga rigore ripiro long bed. taura mfaname usanyanyotyaako hapa chedu. I don't remember kuti yanga rigore ripi but kwakudhara madays akatanga kudhara last year 2017 kudhara titaura gore racho iwo since iwo unoumbowewo tingatizokuma 2008 9 vanhu vevanga usati vakuimba yavo but 2008 wanga ne makore mangani wanga uri gredani 2008 nanchiri grade 7 2008 imfanewe imbotry kutaura chokwadi manje 2008 wanga ne makore mangani mira 2008 wanga ne makore mangani wakazvara 99 wakazvara 2000 and ani 2000 ka saka 2008 wanga uri grade 7 iwe wakazvarwa 2000 wanga ne 7 years 8 years ka 7 grade wakopinda grade 3 se wakazvarwa 2000 rovangoma This one video get to your social message the fullest and say you again ngoramba ndingoshuvira kwenda kumbere so mise chandinoziva pamhepo ndicho apiyo ndagadzira zida kunge vaniyelemiya vanonditaura nyange pasocial media nekuti kumangoma inyi ndogiyagiya chandinoziva pamhepo ndicho apiyo ndagadzira zida kunge vaniyelemiyo vari kutaura nyange pasocial media asi kumangoma ndoramba ndichikiyakiya batiziu ndiri kushanda kusaka ndiri big deal nhasi kuna dhanzi vanomira mpiwo vamwe vakasitika semota yapera piwo vamwe vanotidzisa hatisimbise tinei nadzo tinongotarisa tosiyo tinei nadzo ndakukwana pakepire huru yadzo ndava kunzwika kwese kunge muridzo chandinoziva pamhepo ndicho apiyo ndagadzira zita kunge foni yalumiyo vanondisimbisa ramba uchikiyakiya backstage zima engineer January kubata February gara handishona mafiya wemaruzari zvimangoma ndinoraidha semotokari kubva kana kwese vanondisimbisa wese vekumabhekari iwajini extrooper for a light vana veurobagomba usibadzesi sanyemerwo zida 88 siyana nezvemadhetsi saka dj maashairwa kuti mari here ngekuti vamariza kuti kana chiti pane panga pakatoipa kutaura kuti chii kana chitori pane pakaipa nenzoti pamba nechikwereti mabhuku anenge akashoteswa naadadasi kumabhuku anoshoteswa nandawaberekeri kana newe tiri kuda bhuku nemuna rakarasika kana nchikuziva kana panenge riri ndocharasa bhuku manjewo zvinoitika saka ufana wema-a uri kutarisira kuti wakapasa wakatora ma-a chaya kuziva kuti bhuku atlas wakaisa kupere chikuru iwe munochira munhu anogona sei hapana zvaanotokanganga hamuna kutengesa mabhuku iyi aiwa waitisa jostaki headmaster wenyainzani kwewadzo headmaster wakwainzani ipapo ndeuchiti pamunenge mataura chokwadi sofa saka ma-30 amuri kumbotora muri chii yakanaka kuna isi mostly mari yatindawana kumashows tobva tatopedzwa mastudios utangwaisa mari kustudio usati waendesa kuti ungotora mari zauzipana mai ako aya mukuna chinoitika ndeyekuti asi mari yacho yakawandisa mukuru $200 inoti mari yekutamba nayo 200 US fana wati wakaita over 20 shows ivani panonga ma$30 machichi munhu adakutora mari zauzani pakati pema-20 shows mamwe acho anenge ane mabhazabhaza anoziva chenyingocho zvekungosimbisa levu chingoda kuti tizikanwe vanhu vazive zvekuiti saka hanguna mabhazabhaza saka upuhwe mari pangu pacho nonongorongo mapaipai paopen saka ngezvairi kungotaura kuti makore ese ari kufamba aya hapana mukona chii ngecha zvakatoiomero kwa yese kuti ndinototraya kuti ukavhidzwa nekusaidi
saka tiramba takabatiriwa. Iwe wakanyora masubjects api? Inini Iwewe? ndakanyora maths, English, science, history, neshona 5. Hazvibvumirwe ka? Kwakafoira 1 unenge watofoira? Muona nje pfungwa dzekuti ndafoira then same mupfungwa dzangu. Kwawakanyora mangani? Ndakanyora 7 subjects. Chii nechi? Ndakanyora maths, English, science, history, shona, English. Iwe? English waidzokerera katuka. Eh. Mukona chichakatika. Ndakanyora 7 subjects for Studies. English, shona, history, science, geography, Nechi? literature. Literature? Ndaita literature. Chimomira wakadaro. Wanga uri muklasi yechingani kuchikoro kwenyu kana wakanyora literature? Ndiri mu1B2. Iklasi yechingani? Yechi2. Pakwekutanga? Pakwekutanga. Bhuku ravaita reliterature yechimba Kunzi mu4 stage. Chii? Right mu4 stage. Right Oliver Twist. Taura kutsuru. Oliver Twist ndokabhuka ndoita for you. Anyways, semunhu wemangoma ka unokurefwa nevanhu imba kwengoma iwe inonzi chii yakuya imanje ndakaimbira chimoko. Yeah. Ngokuti ndandibhilivhisa sana asi kama kutochinyorera song. Yeah. Ema extra reality, new status, new information, new balance. You have DJ Mad Minok. Yeah. Baby 77 ndacha usiku. Chemaskati vachinji vangangoya ndoda kukusheka kunge chibuku nguvereba kuzakanda kuzu bebachizeveseve ndecha usiku chemaskati vachinji vangangoya ndoda kukusheka kunge chibuku nguvereba kuzakanda kuzuwa nokuti ndiwewega vandinoda une moyo muchona kuda kunge soda ndakuzuwa ndinopinzira mvoda uzamboneta ndicharama ndichikuda azere nerunago mwana mutema vakakunge laiti animbokudzima shuya mudhuze tinyatsora vandima rudo rinamvana kana mugoma bebechizeveseve ndecha usiku chemaskati vachinji vangangouya ndoda kukusheka kunge chibuku nguvereba kuzaganda kuzu bebechizeveseve ndecha usiku chemaskati vachinji vangangouya ndoda kukusheka kunge chibuku nguvereba kuzaganda kuzu bebuya ndichinja kunge chimwe chuno ndikamufunga ndichidya nomedza spoon rudo rwake rinotangira murebe asvika mutsinga rezopinda mubhonzo ndikati everything new chanosema apo wakanyatsomufunga unomedza spoon uchidya unopinda mudomo anenge atidzomotsa last number to the last time and to the fullest. Yeah. Are you ready for the attack? Tell me straight. Me ready for attack anyway there. Alright. You okay? Nangu diri rest and no bag ku church. Baibere ndo ridinya muwemwe boch. Sante ze busy ndina mkoma muchi na Jehova zvinobogozani gatochi. Nangu diri rest and no bag ku church. Baibere ndo ridinya muwemwe boch. Sante ze busy ndina mkoma muchi na Jehova zvinobogozani gatochi. Vanofunga kuti rest achitema unoona vave kuzama kuti zema vamwe vachigaira takupema vachingosuspekta nyaya dzenhema semurasta pane smati yekuchechi musoro yenu waibva serini bhachi apa muruoko vakazungirira bhachi unozovati pamhane vane tachi isusu zvedu tine skiri iri vesitau pakutamba tinosimbisa gosipe vanofunga tinorova namaaitau zvikada kunetsa tinovhura bible nyangwe ndiri rasta ndinobaya kuchechi bhaibheri ndoridinya muhomwe yebhachi sendesebhizi ndina mukoma muchi najehovha zvinobagadzani gatochi everything louder than ever before. Oh, saka artist waunofarira muzimdanso ndiani? Ini anofarira muzimdanso ka ndi Xtrooper ndiye anondigonera. Xtrooper? Yeah man, ndiye anondibatira mangoma asingaite. Zvisikaite. Chirwa na kila team. Xtrooper ndiani manje? Xtrooper ndiye. Yeah. Ndiye anogona kilati munhu yakatondikoshera kilati anonyepe ndiye anondinspire mangu mangu ndiye atondita bhoma zuva pfuura. Alright. Yemani. Saka tichatarisira kana ka combination akilati kana zvakaitawo.
ya mission iroro titori naro mufungwa chambo kozi takatombosanganawo kila team but ipapo ndakasangana mukoma wake anonzi general. Alright. Haangoti angototidziisa maziya audhiza enda aitoti anzi amfana kutambira kunonyutsa wese wakushandisa unononyutswa but hanzi ndakambotira kutedzera kila team but ndakatozvitadza iye ndiye aidaro but vamwana vangu vatoripo panguva vakatonakira kuti amfana wangu nyaro wangu wamosanyepero saka kana achiti kundambira unonyudza kuti pangu chamamiswa hai nangu ndomaidzira aita kuti ndomataura kuti ndozvaita kuedza saka usi kutya ukwate uya ben fifa timire kila chita katomomisa kuti stereki anoziva kuti kuna extra kozi takatomomona rimwe zuva so akatomuzwa machuna akatanzi munouya kuofisi pana unonodzvanywa kakuofisi saka tinotozobaya kozi haisitoita kungoita zvinhu zvedu tiri simbisa masofa family ndo level yenyu alright masofa family ndo crew yenyu manje ndinandicreative manje ndotomusimbisa kozi munhu anondinspire kuti mudeni enda kwaari kuti akurove kuti zvimbozikane munhu wese kuti anenge ari kutya ngetwatamini usapfurirwe neumweni anozorova nje unotedza kuimba ngosimbisa malefu zvehondo yatikurudzire aiwa maita boss saka munobatika panhamba dzipa uziye nhamba yako sofai nhamba dzedu uchangondipa ndouzongoisa paiwe munozopuwa nadj madminos vanodzisa payoutube ipapo zvazvangoita andiri saka iwewe urikutarisa kuda mari nemusic yenyamuyemba totenga mota manager tenitomuda kozaita nawo ndochinji kutotinesa bada manager but anocomplain kuti mamanager anovadyira mari mukona mamanager vane malimits avanofanira kugumira vafanira kuzosvika paipe pekuti vanobva vatotobata mari yese votadza kupa na artist something mufanira kubva manyatsogara mawirirana pamari amutopanira musana maperform saka manager unomupa mari percentage yacho yemari totowapiwa $100 manager anotorawo mari mukona zvinochidependa kuti zvakamira sei panguva iyo alright ko manager akati ndotora 50%. Ipapo vanotonesa kozi iye anenge ataundidyarira pasi akakutodzitsimbirira handiri yemani zvafana kudzora kerotso oidya odzorera chinenge chaichi ndo ingatambika ipapo anomuona saka zvinonyazobuda kana mawekisi acho anobva atodhakwa kotisitashanu une bebe yemani bebe rangu ndinaro ndo angandimbira song yaya inogarawo bebe rangu nogara kumaraini ekumabhitris cottage kwewe chitawo mbowapigawo kapiga Mona Lisa chimomhoresa hama dzako neshamwari dzako man danose big up Australia kumasofa mdara Brownstone to the world big up mdara Zimunhu everything you guys amshaya to the world step redo rekumagaba uko kuna Jazz production agogo nevamwe vanotiziva vakawandisa kuti vapedza ndingatopedza mangwana achisimbisa vanhu but still boo zvese maita boo bika chimoko chako cha eya maita boo shuto kodije amwanza ngotidza ritimi riti manje handina ridzakwe ridza iko saka shuto tarana pano mara menya saka wati udonodzani je sarangu kuzvarwa naro Elton Maxwell ema eba rokurira ubisi ndakurira munational muna Samuel Street
Samuel. number 16. Ndogara kamna Samuel. Ndoma line but imbezi yako izinyo. Fisi yenyu ndidala. Mbona manje ka. Apa ndithola ngitongo ukuthi ndongokuona emaround. Sakari kuimba unozani? Sama kumsana X Trooper. X Trooper For reality. For reality. Kwa aba manje ndiana DJ Xjap. DJ Xjap. Yes. Awugara wagura. Vanambiri. Saka manamba muluro vakawanda. Manamba titoro akawandisa titombomira. Chimbotora ka 5 chara timu ruwaje. Yamani kudanose. Tensimbisano rwamabonza kozi bonza mazona ari kutsva zvishua. Danose vanhu vari kutsva every ghetto youth. You again. Pakanosunga bhutsu ndinosunga bonza. Waona ndakaloka usandibvunza. Sanikadhambo puru ndinoridhonza. Randidhaka bhachi ndobva ndaribvunza. Pakanosunga bhutsu ndinosunga bonza. Waona ndakaloka usandibvunza. Sanikadhambo puru ndinoridhonza. Randidhaka bhachi ndobva ndaribvunza. Ndinorova chemakusini na 6 o'clock. Ndava kuchitsvaga narohwa neairlock. Muviri uchitonhora kunge ice block. Chinenge Joseph Sakajidisani Group. Vamwe vanorova mixes aitari. Vanochirova non-stop muna January. Chinenge piwe kutosevisa motokari. Chinonditakura chondisvitsa mufinali. Pavanorova bhutsu ndinosunga bonza. Waona ndakaloka usandibvunza. Sanikadhambo puru ndinoridhonza. Randidhaka bhachi ndobva ndaribvunza. Extra for reality. Jobless, no man kiss. Mwanasikana ndakuda ni moyo wese. Dai uri sticky. Yaimwe namba kai. No man kiss. Mwanasikana ndakuda ni moyo wese. Dai uri sticky ndiri sabes. Chipura nzeve ndimbokuyimbira conscious. Une rudo runoboya sejekiseni rechiveri. Saka ndikati baby handidinewe. You again. Yes. Maye kwapana rimwe ringe chingodhisa mabadrugs. Anoza madrugs makuru nakazobuda achitaura kuti no vayouth apfana kuva madrugs because music aizoenda chi. Aiwa manje kune vamwe vanosimbiswa izvo. Vanosimbisa but unombowatsura yekutsura kuti ano musasa. Ndiani ari kusimbisa izvozvo? Mageto youth musasa. Kune vamwe vanosimbisa, kune vamwe vandoziva ndosimbisa. Iwe uda kutaurira vamwe vanhu kana kuzvitaurira? Ayo isimbisa ako level. Unorova madrugs iwe? Ama. Nobuda manje? Unorova mapiritsi? Mbona manje chinoitika njoti kumangoma pane imwe level tukasvika pastage pana vamwe vanenge vakatarisira izvozvo. Saka tine mangoma futi pastage. Avo. Kumamwe vaya vanongoda kuzwatsura no madrugs adzipochiminwa manamba. Atentina futi social chiburwa chimwe freestyle. You again extra reality. Everything no balance. Maiti zvinosvika kupiko vakandibvunza mwanangu ukuchemeko ndikati baba ndinoda zambuko zvanga zvandiomera kushaiva chipfeko apa ndanga ndatopererwa ndisina plani ndichitoti ndakutangidzwa panyowani senge bofu nditizoone direction ndatobayiwa nenhamo samajekiseni azvaizombofa zvakaita kuti inini zvirambe zvakanditaita jehovha mwari vandibatidzira laita saka inini ndongoramba ndichibvaita yoake zvaizombofa zvakaita kuti inini zvirambe zvakanditaita jehovha mwari vandibatidzira laita saka inini ndongoramba ndichibvaita nokuti chisiya chiyari musi wacharimwe zvangu zvichaita kungoma ndakatumwa simba moto aripere mugano saka chishanda kugadzirira ramangwana jehovha ndivo vaita zvinhu zvisimbe kusanganisa vanhu sevari panhimbe ngoma dzacho kutapira senzimbe usandibata bhurugwa ziya ndiimbe iwe azvaizombopa zvakaita kuti inini zvirambe zvakanditaita jehovha mwari vandibatidzira laita saka inini ndongoramba ndichibvaita iwake zvaizombopa zvakaita kuti inini zvirambe zvakanditaita jehovha mwari vandibatidzira laita saka inini ndongoramba ndichibvaita dashita wenyu Shuto anoimba sani apa ari kutedzera tiani kuvanorova sachibaba futi unombota muchivoisi chikwa chibaba kumwa macho ndiani kila ti futi anomboro ekapa unozodzikisa kavoisi but anga achiti kila ti voice haisiraki anoimba kila ti mukona navaziva crossfire akatedzera crossfire alright icrossfire satambunzwa yakachina suruwa mananga
anorwa manhamba kuresa ndakatanga kuzorwa mashuma okreti azotora kavoisi kakrossfire saka iwe ukatitedzerana ini mungona skiri ati kamavoisi andofanana but aninspire kila tinspire nachibaba yemana asaunakirwa naye malevels ake kuti sauni mava mwakatowanda adaita nanombowenga pamasingo yemana masingo ndatomborowa apa masadabodisi apa muchazobudisa tagadzira zita dochigari saka iwe ungajamberi masongs akana achiimba hatikakujambawo maridhimu unoziva kana pakairohwo chiridhimu chokuti havachiri kusumukira kakumana but kana wahotuhotu but haasi muna rusumukira ndozvomatangira akaitowana kilati aitoita kuti saka une makore mangani uchiimba ndatanga kuimba nchiri form 1 gore ripiro 2014 kuti chiyavarove atichanongobata mishini aingotamba nemishini but laptop kaanza kayazofa manje saka zvinhu zvakadhako manje saka uchimburu wake kurakidza vakomana vari pahiti kuti nototera isusu madetoiti touya kuzoka zvimashuaanga spendo varo rakashumba eshumba kane mukwa mukati kako ndaona shumba uibate zvekumhanya ka kuruma inenge nehasha reality taridza mukati shumba inoruma ndauya nezvingoma nhasi vanobvuma hazvisi zvega nemwari vandituma zvedu ndezvechipo saka zvimboguma ndiri kubhururuka sanika chiruma tekiteke navo vese ndakavadzoma ekisheni nguva yacho ndoda kushanda nezvikati pakubva ngoma chazara ndechakuti vandipenyembe ngoma ndochinjanisa kuita kunge hembe ende ndidzo dzikutodiwa pfura dembe bechidiki nemadhara maziwombe but manje akada kundirerekera kakukila tizvi kuti voisi racho vanhu vachatombovhunduka wavakandira hazvirovese izvo ari kuita mbana but hapana kozi yazotora zita rake ngosimbisa malevu saka ufari kilati akamona hambomudzvanya kuti voisi ane backup andakataura kuti kilati yakatedzera niki omombunza kuti akazviziva uku ndakatozivano through mapanakenda kustudio wazvinzwa pamafunga wakarekodhera ikaise zakada kufanana nekuti paunokanda ka vanhu vachitombofunga kuti kilati vakanda nyuwani zvozozovika hazo kuti aiwa asiriyo uzozivachoda kuti wapfuura ndoramba ndakatsika giya raunenge watsika nderipi manje remangoma kakuna manjingoro achuna kwechuna uchienda umberi wasikumira backward never zvinyowani ezvinezvika asazvabuda weaworking mumasingles mamwe achari kumastudios unoita kunyora here kana kuti zvinongouya mungona chimbongunza kana chekungouya icho chikagara vanhu vese vacho chinongori kana changuva freestyle chakangoro wazongoro wakapika kumashutu isaridhimu yako pada chifreestyle wachiketa chekuti vanobva vatongovhunduka dj futi anenge achidairira akachizunguzirawo kakamusoro usatenga wakastika kutanga wakarova madrugs kutanga wakastika unoita uchizunguzirawo kakamusoro handi munoshedzera ari kure chitongoti hachitisatista chiri kukura tichiri kungomaire tumbudzi saka zvinhu zvaizvazvilo but maridzi manje mamnakadhi manje unosongoita maakapela akapela
Zazutana nunga chingombira chikuda isuwa chimashukuru. Eka. Bali mukona manje ndanda Tinongouya. DJ Zubzira mzoro. Tinongouya. Tinongouya so. Tinongouya. Extrababori yalidi. Anakatanga ndina madishuto bauti kumangoma vanoona moto nene manje ndinobvira kunge kupfuura moto vataurire kuti mangoma ndiri kubvira saka ndikati DJ madhiminoki zvimangoma saka maudzira mawadzi kuda kuziya vanhu vese chura mapadzi vanondisimbisa kungoma mageto youth ndikati extropa for reality kumangoma ndinobaya kupfuura chipeneti ndakuti nene futi nditori zikushumba vataurire kumangoma vese ndoumba ndiri mhizha mangoma ndinoumba ndiri kubhururuka kuita kunge dzombo but this time ndavagadzirira bomba tinongofaya titerere vanonyombo ndiri mhizha mangoma ndinoumba ndiri kubhururuka kuita kunge dzomba but this time ndavagadzirira bomba tinongofaya titerere vanonyombo baudzi ndiri kumhanya kunge motokari ndakatajuta makona mufainari Mati shuto. Amaita bo. Awa Xjap maita bo boys zangu. Xjap. DJ. Oh Xjap. Maita bo. Xjap.